John chapter 3. Verse 14. Yes. Verse 14. Moses. Yes. Sezvo akasimudza nyoka murenje. Amen. Saizvozvo mwanakomana womunhu. Amen. Anofanira kusumudzwavo. Yes. 15. Kuti ani nani anotenda kwaari ave neupenyu husingaperi. Imbodzoka ipa 14. Moses sezvo akasimudza nyoka murenje. Saizvozvo mwanakomana womunhu unofanira kusumudzwavo. Kuti ani nani anotenda kwaari ave neupenyu husingaperi. Iri kunzikwa here? Ngaititange taita munamato. Baba vedu mune nyasha muri kudenga. Tauyawo nemoyo yedu kuti muizadze nemutsa wenyu. Uyaiwo Mudzimu Mutsvene, zadzai moyo yedu. Munokwanisa kuzviita nekuti makambozviita. Todawo kubva pano Mwari tichikunzwisisai zviri nani. Todawo kubva pano Mwari tichiziva kuti tinodiwa nemi. Muzita raJesu rinogara kusingaperi. Amen. Now, Jesu ari kutaura naNicodemus muchikoro cheusiku ku-night school. Iri kunzikwa here? Hakuna chitsva pasi pezuva. Kungoti imimi ndimi vatsva, kungoti vatsva vacho makawandisa. Saka munofunga kuti zvamasangana nazvo zvinyowani. Night school. Hondo yapera. Ndo zvinotaura nhoroondo. Hondo yapera. Zvikoro zvakazovhurwa. Because pakapisa hondo, zvikoro zvakambovharwa. Ende zvaivharwa. Vana head boy nevakomana vese nemanoise maker nema open boys. Vachinzi handei kuhondo. Saka zvikoro zvakasara zvisina vanhu, maticha nevana vechikoro vachienda kupi? Kuhondo. Hondo yapera. Ndobva vati taakufanira kukontinya neupenyu. But nekuti hondo yakatora nguva kai. Vakanga vaa grade 7. Pamwe hondo yakapera vakufanira kunge vaa maform 4. So, hurumende yakazoti vanhu ngavadzokere kuchikoro. Ndo zvatinoudzwa vanhu ngavadzokere kuchikoro. Mai vangu vainditsanangurira vachiti takatodzidza nemamwe macomrade vaitombonosvuta fodya pabreak. Saka changa chakunetsawo manje ndechekuti vana vadiki vange varikowo kuchikoro kwacho. Saka vamwe havachadzidzi manje. Vakatarisa macomrade. Vapaonekwa kuti panapa panogona kuita problem. Ngatichiti vanhu vakuru vese vanoda kudzidza uyai usiku. Ndo pakavhurwa night school. Night school yakadhonza kusvika somewhere around 2000, 2003 in some schools. Vese vaida kudzidza vainodzidza manheru. Saka ku-night school hakuna aiseka vamwe. Halo? Ku-night school manje kwanga kusina class monitor ainyora manoise maker. Because timu yeku-night school yanga ine chinangwa. Ku-night school kune vainyatsobvunza. Vaisarega ticha achipfuura vasina kudini kunzwisisa. Iri kunzikwa here? Saka kwanzi rimwe gore ku-night school kwanga kuna baba Shupi namai Shupi vari muklasi. Bashupi mucomrade. Vari kudzidziswa number line 1 to 10. Vari 1 to 10. Viki ino yese vari kudzidza manamba. Next week vamu alphabet. Saka teacher baba Shupi na teacher vakanonetsana pana M na 3. Because baba Shupi vaiti M ndi 3. Nekuti ndizo 3 uyu takamudzidza last week. Zvakamirisana baba Shupi vachiti kuna teacher maakuda kutiita sevana vadiki. Nyaya iyi makatidzidzisai mimi vhiki yapera.
kusvika maishupi vadhonza bhachi vakati garai pasi, ava nditicha havaitiswi chi navo. Baba Shupi ndobva vadzokera kumba, ndobva vati kuna maishupi, vatu nai maishupi, nyaya vainge isina kupera, kana ndakamira ndini ani? Tsako zvaita sei zvikanzi pindura, kana ndakamira ndini ani? Kandimi Baba Shupi. Kana ndakagara ndini ani? Kana ndakavata ndini ani? Zvikanzi kosei iwe naticha wako manga muchiti 3 akavata momuti ndiemu, iye nezuro anga ari ani? Ari 3 kunaiti school. Zvikanzi namaishupi Baba Shupi, uku kumanhamba, uku kumavara, hatina mavara, ndosaka zita renyu risina manhamba. Inyaya yekuti zvekumanhamba zvinoperera kupi? Kunaiti school kwainyatsobvunzwa, munhu obva achiziva kuti zvandanzwa ndizvo. Saka John chapter 3 inotisanganisa neumwe munhu achienda kunaiti school ari 1. Muri pere hama neshamwari? Kuti munzwisise kuti vanga vari Baba Shupi, dzakapindurwa dzikabvunza mubvunzo, dzikapindurwa dzikabvunzazve, kusvika dzazonzi iwewe zvauri mudzidzisi wechechi haunzwisisi here zvinhu izvi? Mufundisi machacha, ibatei. Tangai vhesi ya 1. Vhesi ya 1. Amen. Kwaivapo mumwe wavaFarisi ainzi Nikodimo, mukuru wavaJudha. Iye akauya kwaari usiku akati kwaari, Rabhi, tinoziva kuti muri mudzidzisi akabva kuna Mwari, nokuti hakuna munhu unogona kuita zviratidzo izvozvo zvamunoita kana Mwari asinaye. Jesu akapindura akati kwaari, zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwi kutsva haangaoni ushe hwaMwari. Nikodimo akati kwaari, munhu ungagoberekwa seiko ava mukuru? Angapindazve mudumbu ramai vake rwechipiri here akaberekwa here? Jesu akapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwi nemvura nomweya haangagoni kupinda muvushe hwaMwari. Chakaberekwa nenyama inyama, chakaberekwa nomweya mweya. Unoshamiswa nokuti ndakati kwauri, munofanira kuberekwa kutsva. Mhepo inovhuvhuta painoda napo, unonzwa inzwi rayo, asi hauzivi kwainobva nekwainoenda. Mumwe nomumwe akaberekwa nomweya akadaro. Nikodimo inzwa mubvunzo wechipiri akapindura akati kwaari, zvinhu izvi zvingagoitwa seiko? Jesu akapindura akati kwaari, iwe uri mudzidzisi wavaIsraeri, hauhwisisi zvinhu izvozvo here? Zvirokwazvo ndinoti kwauri, tinotaura zvatinoziva, tinopupura zvatakaona, asi imi hamugamuchiri kupupura kwedu. Kana ndakakuudzai zvinhu zvenyika mukasatenda, mungagotenda seiko kana ndichikuudzai zvinhu zvokudenga? Hakuna munhu akakwira kudenga, asi iye wakaburuka kudenga, iye mwanakomana wemunhu. Mozisi zvaakasimudza nyoka murenje, saizvozvo mwanakomana wemunhu anofanirwa kusimudzwawo, kuti ani nani anotenda kwaari ave noupenyu husingaperi. Nokuti Mwari akada nyika nokudaro, kuti apa mwanakomana wake wakaberekwa mumwe oga, kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. Nokuti Mwari haana kutuma mwanakomana wake panyika kuti nyika itonge nyika, asi kuti nyika iponeswe naye. Anotenda kwaari haatongwi, asi usingatendi kwaari watotongwa, nokuti haana kutenda kuzita romwanakomana waMwari wakaberekwa mumwe oga. Kutongwa ndokuku kuti chiedza chakasvika panyika, asi vanhu vakadarima pfuura chiedza, nokuti mabasa avo akanga akaipa. Nokuti mumwe nomumwe unoita zvakaipa unovenga chiedza, hauyi pachiedza kuti mabasa ake arege kubudiswa pachena, asi unoita zvokwadi unouya pachiedza kuti mabasa ake
akaitwa muna Mwari. Night school. Imimi vesi ya 16 ndo yamunoitisa vana, but yakaudzwa mukuru wechechi. Nokuti Mwari wakada nyika, nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake. Muri pesangadzwe naMwari. Jesu ane rudo nevanhu. Andinzwikwi. Jesu ana kuti tangai mawanda, nyaya iri pane yakakura. Akaita class nemunhu 1, akataura naye kubva pavhesi ya 1 kusvika pa 22 nemunhu 1. Iwe ukaita effort kukauya vanhu vashoma, ukaita effort kukauya vanhu vashoma, unoita BP. Effort ya Noah aiti kana apedza kuparidza, varipo here vanoda kupinda mungarava? Muri pesaka zvona Mwari. Kwasumuka mbuya Noah, amupo chechi ya Mwari. Kwasumuka Shemu nemukadzi wake, Hamu nemukadzi wake, naJafeti mbuka dzosara dzakamira uko. Usaita basa raMwari kana usina attitude yaMwari towards his people. Sati waita basa raMwari tanga wanoteta panjere yaMwari. Uziye kuti muridzi wavo vanhu ava anodhila navo sei. Saka Nikodhimo dzauya usiku. Saka isusu tiri pavhesi ya 14. Saka paconversation yavo anomuti Moses sezvaakasimudza nyoka murenje, saizvozvo mwanakomana wemunhu, muri pesaka zvena Mwari, haasi kunzi waMwari, ari kunzi mwanakomana wei. Muri kunditsvara chechi yaMwari. He was the son of God, who was made to be the son of man, so that the sons of men can be the sons of God. Akanga ari mwana wa Mwari, akaitwa kuti ave mwana wemunhu, kuti vana vevanhu vave vana vaMwari. Zvikanzi naJohani, tarirai kukura kwerudo rwatakaitirwa, that we might be called the sons of God. Ndo zvatiri, nyika haitizivi. Zvikanzi Nicodemus, pauri kuona ndauya kaprocess kakaitwa naMoses murenje. Moses sezvaakasimudza nyoka murenje, saizvozvo mwanakomana wemunhu ari kufanira kusimudzwa, kuti ani nani anotenda kwaari. Ukamhanya pana Numbers chapter 21 verse ya 4. Saka vanhu vagutisa vakanetsana naMoses. Mungwarire mabasa ekuguta. Vanototaura vanototi mutemo weshuga ukaidya yakawandisa inokutuma activity iri unnecessary. Saka vamwe vanhu hamune muchinetsana navo panapa, maingofanira kuziva zvekuvapakurira. Problem yenyu hombe yaitopera ipo pano. Kumwe kumanya kuti kuita vamwe vanhu nekungovhengedzera nekungopingira ipo panapa. Kuguta. Saka vaguta murenje vakatanga kunetsana naMoses. Ndezvako izvo. Munhu wese mutsvene. Ungano yese itsvene. Bhaibheri rinoti Mwari, masvikere mufundisi. Numbers chapter 21 verse ya 4. Verse ya 4. Zvino vakasimuka pagomo reHori, vakafamba nenzira inoenda kugungwa dzvuku, kuti vanyenyeredze nyika yeEdhomi. Vanhu vakapera moyo kwazvo panzira. Verse 5. Ipapo vanhu vakapopotera Mwari naMozisi vakati. Mainzwa here? Vakatanga kupopoterani.
Saka kana Mwari achiti usaita chifambi, wewe uchiita chifambi, wauri kutanga kukonana naye haizi chechi, ndiMwari. Hausi kuzvinzwa. Akati vanhu vasadhakwa, haizi chechi yesavadha, ndiMwari. Saka iwewe nechibuku chako nemasese ako nezangata rako, munhu wamuri kutanga kugwa naye ndiMwari. Kwozotevera Moses. Hauna kuzvinzwa. Hauna kundinzwa mwanangu. Hauna. Kana iwewe uchirara pese pese, munhu wauri kunetsana naye iwewe, ndauya kuzokuudza kuti hondo yauri kunhofa ihuru. Musagara zvenyu murima muchitiza vanhu vechechi nesecurity yapastor mujaji ati chichichi. Munhu security yamuchatanga kukonana nayo vatumwa vaMwari vari pakati pedu pana. Saka vakatanga kupopotera Moses, vakatanga kupopotera Mwari naMoses. Vakati kudini? Verse 6. Eswe. Jehovha Eswe. akatuma nyoka. Mwari akatuma nyoka. Right. Dzinopenga pakati pavanhu. Dzanga dzisingori nyoka chete. Chirungu chinoti he sent fiery serpents. Sanda ukutsanangurira inyaya yenyoka idzi. Right. Vakanga vachifamba mudesert. Saka nyoka idzi, mweya wechiprofita unoti dzakanga dzakabatwa naMwari, because ndedze mudesert. Ende nyoka inonzwaka through vibration. Ndizvo here? Nekutsika kwamunoita pasa ndo painonzwa. Saka vanhu ava pavakanga vachifamba nemombe dzavo nemadhongi nemakwai nevana vachifamba, noise yavaiitira nyoka idzodzo yange yakakura, ende dzanga dzakatotsamwa. Mwari akadzibata so. Hanzi akatuma nyoka. Umwe munhu akagadzirirwa nyaya yake yega ndiJona. Mukamuverenga munonzwa zvinzi Mwari akatuma mhepo inopenga. Ndiri kuona muwardrobe yaMwari Pastor Chikomo vachiti zaJona idzi hadzichadi cyclone. Cyclone ichiswededzwa uko. Pakangouya imwe yakanga ichingonzi iyi inodini? Ukaiverenga mhepo inopenga yaJona haina kuvhiringa zvimwe zvikepe zvese. Handiti manga muchiita kubhoti kuruziwo? Akazara mabhoti esewo. Chenyu chega chiri 1. Yanga yakapiwa location. Ikabva kudenga ichipfuura zvimwe ichiti pamusoro, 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 pamusoro. Zvekuti pavakazosvika uko mangwana, vachiti vakomana mhepo yanga iri mugungwa, vakomana vamwe vavo vakatovabvunza kuti kambi gungwa ramuri kutaura iri nderipi? Yanga iri specifically for Jonah, tailor made for Jonah. Hausi kundinzwa? Mugaraji raMwari mune tools box rine zvipanera zvemhando yese yemusikanzwa. Ukaita musikanzwa inoda size 10, Mwari anotora 10 akakusunungura. Ukaita musikanzwa inoda shifting, Mwari anotora shifting spanner akakusunungura. Ukaita musikanzwa inoda bobojani, Mwari anotora bobojani akakusunungura. Vanhu vese vanogona kukukonewa bamunini, kwete Mwari. Inyasha dzaMwari idzi. Munoita upombwe mugwenzi. Magwenzi munogara nyoka nemago. Mago aMwari. Nyasha dzaMwari idzi. Bvunza vana veIsraeri. Mwari akati muri kukanganwa kuti muri mudesert. Muri kukanganwa kuti vemudesert muri kukanganwa kuti varidzi vedesert inyoka. Chisanganai. Mwari ati kungirozi regedzai, ivhurai, ibvaipo, sudurukai. Ndobva dzabuda nyoka. Hadzina kuruma ng'ombe, hadzina kuruma mbudzi, makwai anga aripo. Dzakati tinoda munhu. Dzakatanga kuruma vanhu, pakatanga kufiwa. Ndobva Mwari ati kuna Moses akanochema kuna Mwari. Achema kuna Mwari.
Mwari vakati kuna Moses, tora ndarira, ndo pane nyaya yedu. Manya munondimirira pana 2 Corinthians chapter 5 verse 21 mfundisi. Tora ndarira, bronze, uveze nyoka. Saka ukaiverenga kuna Numbers nechirungu, the instruction to Moses was take the bronze and make up a fiery serpent. Vanhu varumwa nemafiery serpents. Zvikanzi iwewe tora ndarira ugadzire nyoka yakafanana nenyoka dzaruma vanhu. Woenda pakakwirira, wonosimudza nyoka, moshowedzera naAroni kuti vanhu kwanzi naMwari, tarirai nyoka murarame. Pamchinjiko pane upenyu, Jesu wati nditarise, pasine pfuma nezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka, mone upenyu mukuru, tarisa mochenjeko, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Instruction panguva ino bamunini haisi kuti marumwa pai, iri kuti tarisa kunyoka. Haisi kuti warumwa nengani, iri kuti tarisa kunyoka. Haisi kuti ndivanani vako varumwa vakafa, iri kuti tarisa kunyoka. Mainini zvekuti makarambwa, mukomana wacho atori mudhikoni gore rino, ende akandiramba zvinonyadzisa. Kana tiri kuchechi, tarisa nyoka. Tarisa kumuchinjikwa upone, because unogona kurambwa nemunhu ukozorambwa futi Jesu achiuya. Tarisa kunyoka urarame. Usi kundinzwa. Akandiramba, ndikazongoona paFacebook vatoisa roller day, vakapfeka mamatching. Zvakatoitika bamunini, zvakatoitika. Hatisi kuda kuti tiuye kuchechi kuzoita mariro embwa. Zvakatoitika. Tarisa kunyoka urarame. Look up and live. Look and live. Zvokuti vanhu vacho vekuchechi vanovhaira, vanoita zvemagurupu. Tarisa kunyoka urarame. Muri kundinzwa? Mweya wechiprofita unoti vamwe vacho vakazenge vatarisa, vakaona kuti zvinoshanda, vakange vakutozobata misoro yevamwe vakanga vachingochema vakatarisa wrong direction. Vamwe vacho, vamwe venyu vari panapa moda kutombobatwa musoro, kutobata shamu chaiyo kuti munhu wese kuchechi, munhu wese kuchechi panapa. Mukasanzarwo hakuna kwatiri kuenda. Saka vakatarisa nyoka, vanhu vakararama. Sei ari kuti nyoka? Sei Jesu ari kuti Mozisi sezvaakasimudza munyoka murenje? Nhasi vaprofita vedzichechi ukavati muri nyoka hamuwirirani. Chero vafundisi venyu chaivo, chero neni hatigoni kuwirirana. But Jesus was comfortable to liken himself to a serpent. Why the serpent? Vakorinde. Korinde wechipiri chapter 5 verse 21. Verse 21. Uyo akanga asingazivi zvivi akamuita kuti ave zvivi nekuda kwedu, kuti isu tive kururama kwaMwari maari. Chirungu chinenge chinoitsanangura zviri nani. Chinoti, for he made him who knew no sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God in him. Zviri kunzi kwani washoma. Shona iri kuti
akanga asingazivi zvivi. Saka shona iri limited. Chirungu chiri kuti for ye who knew no sin, he was made to be sin for us. Now there's a difference between sin and sins. Kana taakudzidza mushoko raMwari, chivi nezvivi zvakasiyana. Hazvina kusiyana pakuti zvimwe zvakawanda chimwe chishoma. Kwete, sin is a condition. Sins are fruits of a condition. Chivi chimiro, zvivi zvibereko zvechimiro. Jesu haana kuuya kuzoita zvivi. Jesu akauya kuzotora chimiro. Ndinzwikwi. Tiri pa night school ndokunzwisisai. Sei Jesu akauya kuzotora chimiro nekuti vakanga varumwa nenyoka, vakanga vachiafektwa nepoison. Jesu akanga achiuya kuzodhila nevanhu vakanga vakatakudzwa chimiro chaiita kuti vazobereka zvibereko zvaivavengesa. Rega nditi EG because tiri pa night school. Iweweka haubi nekuti uri mbavha, unoba nekuti uri mutadzi. Utadzi huri mauri ndihwo unobereka kuba. Sin is a software. Sins are applications compatible with the software. When Jesus came, he was not targeting sins. His target was the sin. Ndosaka John, pana chapter 1, verse 29. Ari kubhabhatidza, anoti, behold, the Lamb of God, which taketh away not the sins, but the sin of the world. 51 verse 5 yamapisarema inoti, tarirai ndakaberekwa mumbereko yezvivi. Chirungu, I was conceived in iniquity. Conception is not giving birth. Conception is where the seed meets the egg. Tisati taziya kuti nhumbu izvi yakatakurei, David ari kuti chayakatakura chivi. Tozoziya hedu kuti chivi nenzira yekuti mwana musikana here kana kuti mukomana, but the first thing pa conception ari kuti ndinogamuchirirwa muchibereko chizvaro chamai vangu chivi. Hausi kundinzwa? In other words, the womb of every woman is the factory that manufactures sin. Ndosaka musingaiti marehearsals ekuita upombwe nekuti zvirimo. Zvirimo ndozvauri iwewe. Vamwe vacho makangomirira mukana chete, but mutori mbavha dzinotyisa. Vamwe vacho mutori mahuri anotyisa, makangomirira mukana. Zvirimo. And unoziva chinonakidza chivi, sin will even surprise yourself. Ndosaka zvirevo aiti vimba naJehovha urege kuzendamira panjere dzako. Ndosaka Jeremia achiti moyo wemunhu wakaora chose, exceedingly wicked. Saka vhesi yati Moses sezvaakasimudza nyoka murenje, Jesu akauya kuzosimudzwa kuti ani nani anotenda kwaari arege kudini? Kufa. So anzi arege kufa, verse 16 inoti kuti ave neupenyu husingadini. Halo, upenyu husingadini? Kuriya kuti pane upenyu hunopera.
neupenyu husingadini. Saka after sin, munhu achisikwa akanga aine one life, which was eternal life. But munhu atadza, upenyu hwaakanga huchipera, hwakanga husingaperi, hwakavhiringwa nechivi. Munhu akatanga kuve susceptible to death. As a result, munhu anga ava neupenyu hunodini? Hunopera. Saka opposite yeupenyu rufu. Saka zvinoreva kuti kana tine two types dzeupenyu, tine futi two types dzerufu. Kana tine upenyu husingaperi, ndizvoka? Ndo upenyu hwevatsvene. Jesu azouya, wakauya kuzopiwa vanhu naJesu. Upenyu husingaperi. Zoreva kuti tine upenyu hunopera. Ndo hwatakaitira makuva nemahirosi ekanhasi. Hunodini? Ndo hunoimbwa nemuimbi achiti upenyu hwachimbidza kuguma, kufara kwepasi kunopera. Kureva kuti tine rufu runopera. Ndo rufu rwaRazaro. Vatsvene vachamutswa. Naiwe rufu, kukunda kwako kuripi? Iwe rufu, rumborera rwako ruripi? But tine rufu runonzi vanhu vasingamutswi parumuko rwechipiri, havana mugove paupenyu husingaperi, vachafa rufu rusingaperi. Saka Jesu pamuchinjikwa haana kufa rufu rwekumakuva kwenyu kuya. Rufu rwaakafa rwaifanira kutenga taipi yeupenyu hwaaida kupa vanhu. Rufu rwemutadzi. Saka vhesi yoti ani nani anotaura 1 ndini kumuka pana chapter 11 ndini kumuka neupenyu, anotenda kwandiri kunyangwe akafa achararamazve. Zvichireva kuti rufu rusingaperi runounzwa nechitadzo. Saka Jesu akauya kuzorwira vanhu kurufu rusingaperi. Nenzira ipi akauya kuzofanana navo? Ngatiipedze tiri pana Mateo chapter 1. Sei tichiti Jesu akauya kuzofanana navo? Ndosaka muchimunzwa achiti pana chapter 13, pana chapter 12, verse 32 yaJohani, if I be lifted up, I will draw many unto me. If I be lifted up. Shamwari, nau ndeyaJesu. Muimbi anoti, wanga waenda kuna Jesu here? Haati wanga waenda kuchechi here? Anoziva kuti unogona kuenda kuchechi ukasanoona Jesu. Nau ndeyaJesu. Kana ndikasimudzirwa, ndichakwevera vazhinji kwandiri. John achiparidza nyaya iyi pachapter 3 verse ya 20, pa 32 kana 33 ndo paya patinozoti naJohaniwo akanga achibhabhatidza ari paAinon pedyo neSarimu, nekuti kwaiva nemvura zhinji. Pamusoro pacho akanga asheedzera akati, I must decrease and he must increase. Nhau yechechi ndeyaJesu. Nhau yechechi haiziye mauniform. Nhau yechechi haiziye music. Nhau yechechi ndeyaJesu. Ndosaka maSabata vaine hymn book inonzi Christ in song. Kristu munzwiyo. Hatiimbi nezvaJesu, tinoimba Jesu. Bamunini, haizi nyaya yezvigaro iyi ndeyaJesu. Kana ndikasimudzirwa ndinokwevera vazhinji kwandiri. Ndiri kunzi kwesanganidzo ndaMwari. Zvakazarurwa anoti worthy is the lamb that was slain from the foundations. Isaki anobvunza baba vake vachienda kugomo, akati huni tinadzo neminondo tinayo, kunamata kwedu hakuna kukwana mudhara. Where is the lamb? Ndosaka muri kuona kempi inoi tauya kuzoparidza. Kana taparidza tosumudza Jesu, ndiye muridzi wenyaya. Nangisa Jesu anachitema upenyu wa
wapi weni upenyu wangu wechitema wafukwa ne. It is about Christ. Muri kunizwa sangano zendamani? It's about Christ. Anzi umwe mfana akaparidza imwe maridzo yake so kwa America. Very good sermon. Organized. Referenced very well. He was eloquent. After the presentation, the old man came to him. He said, young man, that was a good sermon, but you shortchanged us. The young man said, how so? Because you did not mention Christ in your sermon. And the young man said, no, it's not every sermon. That should be about Christ. Then the old man said, sit down. I want to help you. What is the capital city of America? The young man said, New York. And the old man said, are you aware that every road in America finds its way to the capital city? Okay. All right. It was designed like that. Kuti muno muZimbabwe, rodi dzese dzinofanira kukusvitsa kuHarare. Kutotangira rodi yekubuda mumba menyu inonokuendesa parodi nemabhazi anokuendesa kuwa unogona kunotorwa uchiendeswa kudhuze nekuHarare kusvika wasvika kuHarare. Christianity is about Christ. Where is the lamp? Tazvinzwa nyaya yehealth, tainzwa matidzidzisa nyaya yekusadyiwa kwenyama, tazvinzwa. Where is the lamp? Hauna kundinzwa. Tazvinzwa panhau yekupfeka maita basa matidzidzisa, asi Jesu aripi? Hamumunzwi here kuna vaKorinde achiti naimi pachinhu chese naizvozvo pazvinhu zvese zvamunoita itai kuti Mwari adini? Akudzwe. Whether in drinking, whether in eating, whether in dressing, nzvimbo yaJesu ngaiwanikwe. Why? Because he is the only one who can successfully deal with the sin problem. Amen. Saka pa chapter 1 ya Mateo, mfundisi, inoti mazita emadzitateguru aJesu Kristu. The genealogy of Jesus Christ. Muripere? Yes, nekuti vaHebheru anoti aiwa zvibayiro nezvinopiriswa makazviramba. Asi anoti pakusvika kwake tarirai ndauya. Nokuti pamagwaro pakanyorwa nezvangu. Pamusoro anoti aiwa, for a body you prepared for him. Makamugadzirira muviri. Denga. Chechi, denga raakuda kuuya panyika. Harina kuuya riri denga. Heaven had to repackage itself in the form of a human. So hanze a family in Russia, nguva yesnow, vanga vakagara mumba pabalcony pawindow apa, pabalcony vari kuona nepawindow pane drying line yewasheni yatinoisa hembe. Saka paiuya shiri ikamhara ipapo pasina maminutes yodonhedzwa nechando yofa. Anzi saka kamwana kanga kari mumba umu kakati kuna baba wacho, can we go out and take every bed so that hadzifi nechando? Baba wacho vakatarisa mwana wavo vakamunzwisisa, vakati problem ndeyekuti ndikabuda panze ndichida kunotora shiri dzinotiza, even ndichida kudzibatsira. Amupo imi pagomo riya gore riya vanhu vati toda kuona Mwari, vanetsana naMozisi, toda kumuona Mwari. Mwari akati chindai munovaudza vageze. Mwari akanga achitouya for a friendly visit, anga asina kuuya kuzorova munhu.
akati chindai munovaudza vagezi tidini tisangane. Vaitokwesha manga chiudzana kuti tomuona Friday manheru rinovira tamudini amupo imi. Vachigeza vakati zvekuti akaonekwa naMozisi chete zvakudini zvakuzopera, Mwari wacho mbune azoipindira taakuzomudiniwo. Dai kwanga kuri nhasi vamwe vanga vakamirira kutora maselfi. Vhesi inoti makuseni acho gomo rakamuka richikuititika. Mwari ari kutoshanya friendly visit chaiyo yekutoti dai aisvika zvaitaurwa namadungwe zviya kuti takagocha nyama, akanga achida kutoburuka kuti ati chiisai braai stand tigoche mbudzi. Friendly visit. Gomo rakatanga kuchema rikati munhu andiparira, rikatanga kukuititika. Vhesi inoti Mwari asati auya, chimudhudhudhu chekutanga chinotaura kuti vakuru vakuuya imheni nemabhanang'ana, mupande wakarova masikati machena pasina gore. Mwari achida kuuya kuvinga vanhu vani, pakatizwa, pakamhanyiwa, pakatizwa nemupande chete. Vanhu vakatiza vakapfuurira misasa, vakatozodedzwa kuti chidzokai, ati handichauyi. Zvaitozikanwa izvi kuti kunyange denga riine shungu yekudzikinura munhu mumadhaka echivi, munhu anotiza. Tikauya takadaro hazvibudi mushe. Saka baba vakati kumwana wavo, the only way dai zvaigoneka, we're supposed to turn into birds first. Totanga taita shiri ndokuti tigone kudaidza shiri, but nekuti tiri vanhu idzo ishiri. Even if we mean well, mission impossible. Denga rikati hazvinetsi, toda kupekeja ruponeso nenzira iri user friendly. Chinzwa mazita emadzitateguru aJesu Kristu, inzwa magamba makomrade ari apo. Iyi chapter iyi vafundisi ndo imwe machapter anondiudza kuti bhaibheri rakafemegwa naMwari. Because dai rakanyorwa nevanhu pane mazita ataibvisa apa toisa mazita kwawo, hamusi kundinzwa. Iyi ndo chapter yezvigananda chaiyo chaiyo iyi. Mira unzwe makomrade aripo itege. Mazita emadzitateguru aJesu Kristu. Yes. Mwanakomana waDhavhidhi. Yatoshata. Mwanakomana waAbhurahamu. Mfundisi. Muri kundinzwa here. Jesu Kristu ari kunzi maari manga muine ropa raDhavhidhi. Muri kundinzwa here. Mombwe yemandiriri David, he committed a hot-blooded adultery and concealed it with cold-blooded murder. Ari kunzi hama yaJesu. Jesu ndishamwari wedomta isu tinokombore nonzwa mina runyara roti norwadzwa mumo. Imi minziyo idzi munongoimba mani, imboverengai muzipigwe. He is one of us. Exactly. Mwanakomana waDhavhidhi. David here wakomana. Diva here munomuziya here. Dziri pamusoro pemba dzikazuma mukadzi wemunhu achigeza, dzikaudziwa kuti aiwa mukadzi waUria muHiti muranda wenyu, zvikanzi uyai naye. Uria akadhakwa, akagona zvakaitwa naDhavhidhi asina kudhakwa, zvakatadziwa naDhavhidhi asina kudhakwa. Uria akadhakwa akazvigona. Imema hamusunyazozvinzwa imimi. Ndiswedere padhuze. Ndiri kuti elder vatora musikana wako. Halo?
vokutengera mutoriro kuti iwewe uwakavhire ndima yavo, iwewe wakasuta mbanje, woti amayazi idzi hatibati idzi muripere saka zvona mwani wotaka kuimba we are pathfinders the servants of God are we. Muripe wakadhakwa zvatadzikwa nemunhu ari sopa. Musatamba nechivi, chivi chakakura kudarika zvimwe zvinhu zvese. Musanyepera kudhakwa, ndo zvawanga uri usati wadhakwa. Ndobva una kuti saka chivi Satani hakuregi uchiita chivi 1. Ndosaka uri hure uchinyepa uchizoba futi mari yekuti umentene unhu hwako. Hawanzokukupa chiri 1. Saka atora mukadzi wemunhu adhakwisa munhu wacho, zvaramba akunyora tsamba. Uriya anga asiri David. Mwari ngaakudzwe, vakomana vese havana kufanana newe. Famba uchiti kuchine mhandara here, kuchine iwewe ndiwe mbuya Maria, vamwe vese vachiri right. Iwewe ndiwe David, Uriya ndi Uriya. Akaenda netsamba kuhondo kana kuivhura. Upewe taimboti mukatumwa nemaheu kumunda. Tuigire wena mukoma maheu. Ukati manye ukasvika mugoronga. Ukacheuka una kuti hapana ari kudini? Wombo masota, wokanganwa kupukuta muromo. Iwe ndo vanonozonokuvhunza kuti maheu aya asamborasika here. Woti hana kumborasika. Uriya akanosvika netsamba asina kana kuivhura. Ramba wakatsungirira. Usarega kunamata. Muri pesangano. Saka kuri kunzi pamadzitateguru aJesu. Jesu akauya nemulaini yaDavid. Mwari akati kana taakugadzira bhachi richafuka mukomana achinoponesa nyika, musazokanganwawo mhombwe dzemutoo waDhavhidhi. Mwanakomana waDhavhidhi pasasi Abrahama akabereka Isaka. Mavaziva here sekuru Abrahama? Right. Mavaziva here sekuru Abrahama vakatora house girl. Muri pesaka zvena Mwari vakambonyepa kuti Sarai hanzvadzi yangu, vakomana Jesu mumwe wedu. Amen. Zvikati kana maakuburuka murangarirawo sekuru Abrahama nesowe ravo, anekuti nyaya dzavo idzi havasi vega. Izvezvi ndiri kuparidza mberi kwevana vakaitwa nahouse girl neumwe mudhara varimo muno. Tenda Mwari akarangarira mudhara wako. Nemutoo wasekuru Abrahama. Abrahama akabereka Isaki. Imba yaIsaki yanga ine corruption. Muri peraona Mwari? Tenda rekuvhima raipiwa Esau. Kwete nekuti anga ari munhu kwaye. Amupo saka zveda Mwari. Tenda rekubika raimhanya naJakobho. Imba yani yaIsaki. Isaac akabereka ani? Jacob. Muri pesaka zvona Mwari. Jacob man ranga riri tsotsi remandiriri. Akaba udangwe nechikafu. Nhasi kune vanhu vazhinji vawira mumaoko aJakobho. Hausi kundinzwa ini. Inonzi two pizza. Ndo zita rayo. Because ukaverenga kunonzi Esau akabva kunovhima aziya nenzara. Akawana Jacob akanga nyemba. Dzanga dzakabikwa. Esau hana kuti dondipawo nyemba ndidye. Akati dondipawo zvakatsvukira. Dzakabikwa nyemba kusvika dzasiya zita rekunzi nyemba. Iyoyo fresh chips and chicken. Chidzwa chejongwe ichocho nembatatisi idzodzo idzo. Umwe munhu akarara usiku hwese achipidi guru. Iyoyo pizza iyoyo. Unoziva kuti Mwari ngaawongwe, unoziva kuti Mwari ngaawongwe dzimwe nguva anombokupfuudzai munguva dzekushayiwa.
kuti mumbodzikama. Unoziva kuti ndaitambudzika ndichiona vanhu vakabata pizza so pacollege. Kana akabata zidemhe riyari, zidengu riyari, nestep inochinja. Kana nelanguage. Achatauri language yemabhanzi. Akabata pizza. Unoziva kuti pandakaitenga ndabhadhara yangu. Tichiitarisa achiiburisa iri pasi gwande riyari. Achitora chibhemba chine mavhiri achicheka kuti gwa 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 gwa. Akaisa muzikadhibhokisi so ndikaisumudza kudai neruoko 1. Ndikapotsa ndabvunza kuti ndiyo yese here. Pizza iyoyo, pizza iyoyo. Umwe munhu haawani hope, pizza iyoyo. Yakatoita kuti umwe munhu atodiwa. Haana kungodiwa chete, akasiyirwa mhuru. Izvezvi ane mwana wepizza. Jakobho akatenga udangwe nechikafu. Ranga riri tsotsi remandiriri. Ndobva razoenda kwasekuru Rabhani. Sekuru Rabhani manje vanga vane PhD yeugevha. Zvikanzi haiwa matsotsi haagerani. Hazviiti musapa matsotsi zvigero kuti vagerani. Hapabudi mushe. Vadzarohwa nechigero che14 years. Wow. Piwa mukadzi ari wrong. Ini ndinongovhunzawo hangu semuparidzi weshoko raMwari. Wambonyanya kuita usiku hwerudzi. Wekuti iye akazozviona, Bhaibheri rinoti akazviona kwachena. Kwangu akambonyanya kusviba sei. Iye aitova utsotsi ndokufunga kwangu. Akati handozongovhundukawo kwachena. Vari wrong. Ndovandipa munhu asiri. Sekuru Labhani vakati kuno kwedu tinotanga nekuri wrong. Kuri wrong ndo kuri correct. Vadzagerwa nechimwe chigero 14 years. Iguruva iri ndiro hama yaJesu. Amupo chisangano chendaMwari. Pastor Mbiri ndo pandati dai takazogara pasi tichinyora isu. Taizotsvaga vana Elia. Vane nyaya dzinotaurika. Nana Elisha. Nana Jefta dzinotaurika. Kuti muti Jesu wedu isusu akafanana nematsotsi, zvivharo. Iwe handi uri panapa izvezvi wakavhara vanhu mari dzavo. Uchingonzvenga so, fona uchadaviri. Muzukuru waJakobho. Mwari ngaaongwe. Zvikanzi kana murangarira vanhu, murangarirewo Jakobho nevanhu vemutoo wake. Jakobho akaberekani? Jakobho akabereka Judha. Sekuru Judha vakakecha muroora. Right. Pakazvarwa matwins. Saka sekuru Judha mwana wavo akaroora ndobva afa. Ndobva mukadzi agarwa nhaka neumwe mwana wavo, ndobva mwana wavo futi uya wechi2 afa. Muroora akati inini handina kwandinoenda, akanzi gara ugarire mukomana uyu muadventure uyu. Kana akura uyu achakuroora. Saka ndinofunga kufungawo kwangu hazvisi muBhaibheri. Ndofunga pakanga akukura kamfa nhanga yake kaizoudzwa nevamwe kumombe. Iwo wakamirirwa namaiguru wako. Asi iwo vaya vanouraya manje. Pakatofiwa ipo payambana otoshinga. Saka Tamari akazoona mukomana akura. Akungonzvenga. Nyaya yacho haichadini? Bhaibheri rinoti Tama akanofuka sechifeve. Ukanzwa zvinhu musapfeka sezvifeve. Iwo zvifeve zvekwenyu munozviziva. Musaswera muchitinetsa kuti zvifeve zvinopfeka sei zvekwenyu. Enda patouchline unonozviona. Zvinozikanwa. Saka apfeka sechifeve. Sekuru Judha panguva iyi mbuya vafa. Saka sekuru Judha havana mudzimai panguva iyi. Zvakatora kuti mukadzi wasekuru Judha afe kuti zvizozikanwa kuti sekuru Judha inhubu. This is how patient sin can be. Vamwe venyu vanga vasingadhakwi kusvika vazosvika kudiaspora kwarakachipa. Saka sekuru Judha ndobva vakuenda kuBhaibheri rinoti vaenda kunoveura makwai avo kumunda. Ndobva vati tongopfuurawo tichita take away.
pavakapfuura nekutake away ndo pavakabva vakecha muroora. Havachanyatso kuona chivi hachinei nekuti wachembere kana kuti wakaremara. No exception when it comes to sin. Sin is a pandemic. Sekuru Judha ndokukecha muroora. Kwachena makuseni wakuti ndakuenda uye akatibhadharai. Wakati ndina mari, wakati tosheedzera panza. Mudata zokutamba nini? Sekuru Judha wakaona kuti kana zvazosheedzerwa manje zvashata. Vakati chitora tsvimbo iyi. Ukaiverenga baba vavo vachivakomborera vanoti Judha achava mambo. Tsvimbo yeushe haingabvi kuna Judha kusvika Shilo achiuya pati rimwe zuva nekuda kwechivi. Tsvimbo yakasara kudhikondo. Chivi chine nharo. Vasiya svimbo sekuru. Vazukuru vakabvunza, naisekuru, tsvimbo iyi vangataura here? Chivi chine nharo. Zvingataurika here mainini kuti wivhi iri mumusoro iyo ndeye murume wemunhu? Zvingataurika here kuti wivhi iri mumusoro makaita maricho egotsi? Hazvichatauriki. Chivi chine nharo. Sekuru Judha tsvimbo yasara. Saka sekuru Judha ndobva vaenda kuna bhururu wavo. Vakati mukomana, kapinda muraini rakati riari, imba iri pakona. Ndakaita madhiri. Saka chienda nembudzi unopiwa tsvimbo yangu. Vana kuziva kuti vadhila netsotsi. Svika muraini muya. Svika pahouse number. Hapana munhu. Nembudzi yavo mukuru. Kwekweredzana nayo. Kusvika vakomana vemumadomasi vabvunza mudhara, muri kutsvagei? Masikati manjai. Hazvitauriki kuti ndiri kutsvaga dhikondo. Chivi chine nharo. Funga vakazotaura ndiri kutsvaga chifeve. Vakomana vakati mudhara tokurovai. Makura zvakanaka muno. Chifeve muno muraini medu muno. Inda muchida kuti dzikisira imi. Sekuru vaya uyo nembudzi yavo. Dzokera kuna Judha vakati shamwari. Hakuna chinhu mahwani. Hakuna chinhu shamwari. Hakuna chagudo. Munda wakarimwa paprika. Hakuna kana shamwari. Ndachishayiwa chifeve. Vhesi inoti mwedzi ichangoti fambe. Tamari mimba yakatanga kuonekwa. Ndobva vanhu vanoripota kuna Judha. Vakati muroora wako ane pamuviri. Judha akati, ukaiverenga akati, batidzai moto. KwaIsraeri kwaitemwa vanhu nematombo. Asi Judha aida kuita wekupisa. Namatai kuti Mwari akubetserei ugovhiringidza muchechibhodhi ina Judha unoti eke. Mamwe ma12 manzi amuri kuzvamburwa nawo ndiJudha mamunini. Akatogumbuka atoriwo nenyaya dzani. Mamukangano here muDhavidhi achiudzwa naNathani, achiudzwa kaparebo kuti aiwa pane akanga aine gwai 1 raiisa pachifuva chake, neumwe akanga aine mazhinji, akavingwa nemweni akanovhomora gwai. Dhavhidhi akasimuka akati, kana ndiri mambo munhu akadaro ngaaurawe. Hararami. Zvikanzi munhu wacho ndimi. Saka muroora akanga akangwara akachengeta tsvimbo iya. Yakarepwa muchimucheka, so ndofunga kudaro. Saka auyiwa naye, moto wabatidzwa. Vanhu vari kuti ngaadini? Kusanganisira vaimunyenga achivaramba. Vari kuti ngaatsve. Muri pesa akatsvena Mwari. Ndobva ati ndisati ndatsva. Ndine mashoko mashomaneni. Zvikanzi taura ufe. Zvikanzi ndigamuchidzireiwo pasuru iyi kuna mudhara. Muvabvunze kuti mwene webhawa anoziva here kuti ndini muridzi wayo.
undiwiwe. Sangano. Tinosimudza Jesu ka. Tiri kubvisa vanhu mukunyadziswa nemukushungurudzwa kwematuso echivi. Padare guru ramambo, moto uchipfuta. Mudhara Judha akapetenura somucheka, peteni. Zvizukuru zvanga zviripo zvikati, tsvimbo yasekuri, tsvimbo iya yaizikanwa. Judha akasimuka, akati ini ndakaipa kudarika mukadzi uyu. Judha iyeye ndiye ari kunzi anga ari tateguru waJesu. Pazasi panani? Pazasi paJudha. Anonzi akabereka Judha akabereka Feresi naZara nomukadzi wake Tamari. Paupombwe waTamari ipapo pakabuda matwinzi. Pazasi Feresi akabereka Esrom akabereka Aram akabereka Aminadab akabereka Nason akabereka Seremon akabereka Boaz. Aupo iwe, aupo. Salmon ndiye baba wa Boaz, akabereka Boaz na Rakabi. Pangani rinozipa, aupo iwe. Salmon ndiye baba wa Boaz. Salmon, mascholars anoti Salmon anga ari general wa Joshua. Pavasori vakapinda muJeriko, panofungidzirwa kuti pavarume vakaiswa muceiling naRakabi, Salmon was one of them. Zvikanzi naRakabi, takanzwa zvakaitwa naMwari wenyu tikadedera. Bhaibheri rinomunyora pamakamba ekutenda kuti nakunyangwe naRakabi tingataura here zvanaRakabi. Hebrews chapter 11. Nemhaka yai nekutenda Rakabi haana kuparadzwa pamwe chete neJeriko nokuti wakagamuchira varanda vaMwari. Hapasiripo pane nyaya yaRakabi iri pastatement yake yekuti takanzwa zvakaitwa naMwari wenyu tikadedera. Rakabi akati kana ndichikechwa ndinokechwa nevamwe vanhu, imimi Mwari wenyu ndomuziva, ndakamunzwa. Aupo vaivapo Mwari achizviita havana kubvunda, vakaita zvekunzwa vakabvunda. Zvikanzi this is great faith. Mahistorians anozoti aiwa varume vaya havaziro vekutanga kupinda muceiling. Saka muceiling muyami hamaiti zvikomba zvikadhumana. Chine simba shoma ndo chainzi pinda umu, kurumidza, pinda. Kwidzwa neladha chopinda povharwa. Kana aenda uchozongofewa kuti chiburuka. Saka varume varanda vaMwari ende imba yaRakabi anga chifambi chaRakabi changa chakamuvakisa imba pamukova weguta. Kwete chako cheairtime ichi chemabhando. Rakabi was a professional harlot. Akafeva kusvika senemu isisazikanwi, anonzi kusvika nanhasi Rakabi the harlot, Rakabi chifeve. Ufeve izita rebasa, haisi senemu yemunhu. Ukanzwa munhu akunzi John makanika, ane makanikira anoita akasiyana zvekusara akuzikanwa nezita rebasa. Saka vazobuda muJeriko, vakabuda naRakabi nemhuri yake. Ndobva anogara anowanirwa nzvimbo kuvaIsraeri. Salmon mukomuredi. Varume vane zvivindi. Men are dogs of war. Hausi kundinzwa. Varume vane zvivindi. Salmon ndobva anokumbira rudo kuna retired prostitute. Hausi kundinzwa. Mwari ndiMwari wevanhu vese. Akaimbirwa wachata muchato mutsvene Rakabi achipinda vari kupinda mazambara achirova stepiso. Madhikoni vakatarisa Rakabi the retired prostitute. Mwari haaziwe kumba kwenyu, haabetserani nemi kuvenga vanhu vamakavenga. Rakabi ndobva achata naSalmon, ndobva vabereka Boaz. Saka Boaz ndiye akazorora Ruth.
wekumoabhi. MaMoabites ndeapiko? MaMoabites vakabva parudzi rwevanasikana vaLoti vakavata nababa vavo vadhakwa, rwaiva rudzi runonyadziswa. But pazano reruponeso MaMoabites varipo, for he hath made him, he who knew no sin, he was made to be sin for us, so that we might be made the righteousness of God in him. Salvation is inclusive. Ndobva paberekwani? Obed. Yeah. Obed ndobva aberekani? Jese. Jese ndo baba wa David. David akabereka Solomon. Solo 700 official, 300 masaidi chiki, 1000 ari one. Iwe bamnini vako vada kuregedza kuenda kudenga nekuda kwevakadzi 2 anga ane 1000 anenge ariko akangonogeza muropa raJesu. Akati hazvina maturo chose, hazvina maturo kudzingana nemhepo. Hanzi chimwe chakamunyoresa kuti hazvina maturo, ndoda kuti ndikuudzei bamnini. Iwe unofunga kuti zvavasikana vako 3 zvaune 1 wacho panapa, unofunga kuti vamwe 2 vakakumirira? Chivi hachizi cheku ECD bamnini. Chaivako mbai vako vasati vavapo, hauna zera nacho ichi. Gore rine mazuva mangani? 365. Saka zvinoreva kuti gore, kana Solomon airara imba yemukadzi munyowani every day, gore raipera asati apinda mudzimba dzake dzese. Opedza 2 years asati apinda mudzimba dzake. Paanonopinda mune rechi3 munofunga kuti kwaakabva 2021 vane vakangomira. Hanzi nevadzidzi veshoko raMwari, masoja ake akatanga kuti yava nyama yekugocha, baya wabaya. Majeneral wake akatanga kuti nyama yekugocha, baya wabaya. Tenzi kumberi, iwo kumashure. Saka pazvakazozarurirwa kwaari, ndobva ati izvi hazvina maturo izvi, kudzinganisana nechinyi. Ndiye Solo uyu. Anonzi Solomon anga ari mukadzi, mwana waDavid nemukadzi waUria. Mozviziva here kuti Uria achazozviziva parwizi rwendingiriro kuti akafa nei? Iye achatozoti hondo yanga yapisa varume, ndine urombo, ndakazokusiyai muri mukati mehondo. Ozonzi chigara pasi tikutsanangurire, hondo yako iwe yanga yakakunanga iwewe, yanga yakasiyana nedzimwe hondo. Uria, imagine, tinamati, imagine parwizi rwendingiriro Uria achisangana na Solomon. Salvation, grace nyasha. Grace is the greatest scandal ever. Kudenga kunenge kune vanhu vane nyaya dzavo nekuda kwezano reruponeso. Ukaverenga pachapter iyoyo chirega, pakanyorwa Manasa. Manasa anga ari mambo. Ndaunondimirira pana Jude verse 24 na 25. Tinamati Manasa anga ari mambo, ari muroyi, ari munhurume. Vhesi inoti akabata neuroyi, aitova nemaminista veuroyi. Kwete zvenyu zvamunomuka usiku muchitivhundutsira, muchida kutivhundutsira neunjuzu hwamusingadi kutaura masikati. Manasa aitozikanwa. Bhaibheri inoti Manasa akatadzira Mwari kupfuura vakamutangira. Inozoti akazosvika pakutadzisa vanhu. Hatitauri kuti sei. Saka ndinongofunga kuti waiti ukasangana naManasa aikuvhunza kuti wambotadza here iwe nhasi, oti handina, kuti kamani izvezvi vhiringira Mwari izvezvi. Because vhesi inoti Manasa akazosvika pakutadzisa vanhu. Aingofa Mwari so akaona kuti dadai Mwari haana kusumuka. Manasa anonzi akagadzira zvimwari
zvanga zviri zvimastatue aiita zvipiriso zvevana. Chaipisiwa kusvika chatsvuka chiri chisimbi. Konzi torai mwana, ndio offering yedu, isai mwana pamaoko. Hakuna anochema. Manasa, ngirozi dzaiburuka so dzikangodzokera kudenga. Ndikufunga kwangu denga rese kwaingonzi vakomana pakamira sei pasi vaingoti Manasa. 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 Mwari akati hondo yevaAsiria endai munodhila nemukomana. Kwanzi vakamisa ring mumhino, vakamudhonza. Vamwe vanoti akanga akasungirirwa pabhiza, vamwe vanoti akatakurwa, vamwe vanoti anga akasungirirwa pangoro. But ndinotenda kuti amhanye aifanira kumeka sure kuti tambo yakahaka mhino iri loose kuti zvisamurwadza. Nyasha dzaMwari i5 kilometers, hasha dzaMwari i5 centimeters. But mu5 centimeters imomo unenge right. Saka munhu akaimba song yekuti ndakarwadziwa Jehovha atsamwa. History yesong yaiya, muparidzi wenguva iyoyo aida kuparidza nyaya yaManasa. Ndobva aenda kuna songwriter akati ndikombozerewo nyaya, song inoenderana nenyaya iyi. Ndopaanoti ndakachema ndirimo mumatope, tenzi akandibudisa. Saka rakanamata riri mugomba so. Ukanoiverenga Bhaibheri rinoti Manasa akadana kuna Mwari wake, ndakavhunduka. Kwanzi nemufana wangu Mwari vane zvivindi. Ndakavhunduka kuti Mwari vachiri kuramba vachibvuma kunzi Mwari wangu nebhinya rinonzi Manasa. Ndosaka iwe uri pano nemakondomu muhomwe. He is still your God. Saka ngatingoti hedu ifoni yekudenga, ngatingoti pacall center ndizoka. Handi tiri kunamata imagination kakuti tinakidzwe hedu. Foni yaringa, mutumwa ari pacall center akaona line kuti ndiani? Ndi Manasa. Akati pamwe afunga kutuka Mwari kudenga kuno. Mutumwa akati ini handida iri. Foni ikarira. Dzimwe ngirozi dzikati kochi kwanzi uyaimuona. Dzose dzikatarisa. Dzikaona ndiani? Ni Manasa. Ari mukati megomba. Ari kuimba ndinzwe itenzi. Muwe nemutsaneni. Mununuri. Uyai. Musarasa kuzvishora kwangu. Mundinzwe mukunamata kwangu. Mununuri. Uyai. Kufunga kwangu. Mudhara mbune. Ndiye akazoti konai vakomana. Foni iyo. Amudaviri foni here. Wani hacho ngirozi. Ndo yakazoti baba. Ndi Manasa. Amupasanga zvena Mwari. Mudhara akati ndipei ntaure naye. Vatumwa vese imagination yemuparidzi vakabata gotsi. Mudhara achiti halo kuna Manasa. Manasa riri mugomba. Rikatanga kuimba. Nzira yangu inonditambudza mununuri ndakatarisira muripera madzangu. Ngirosi dzikatanga kuona mudhara wachigutsura musoro. Muripera saka zvona Mwari. Dzikashaka kuti kwazaita sei dzengaria. Muripera saka Bhaibheri rinoti Manasa akadana kuna Mwari wake. Mwari akamunzwa, akarayira masoja, akati sunungurai mwana wangu. Manasa rikabuda, rikanzi naMwari chidzokera, unotonga kwazvo. Aupo iwe. Kana kune vanga vakasara vachikambena. Muripera saka dzona Mwari vachiti mambo akasungwa. Vakaona radzoka dzenga raMwari. Rikatanga nekudaidzira kuti varoi vose uyai mumire apa. Amupasanga zvena Mwari. N'anga dzose uyai mumire apa. Vese vane zvindofa, vese vane madumwa, manjusu uyai mumire apa. Vaya vakati watirangarira. Kaungana so. Manasa rikati masoja torai mapfumo. Bayai vanhu.
rikati handei kuchechi, madhikoni ese ezvimwari zvenhema uyai apa. Kunonzi nevhesi kwakazonamatwa kwaJudha kupfuura pakutanga. NdiMwari wenyasha uyu. Ndakazongotiwo hangu semunhu, Mwari, kudenga kwakapinda Manase, ina handizosari. Aitai henyu Mwari zvamungagona, asi ina handingasari. Manase here ingari yezano reruponeso. Judhi anoti nechirungu, unto him, now unto him. Muri pesaka soda Mwari, now unto him who is able. Amupo cheche ya Mwari, he is the ability. Azvisi kunzi he has the ability. He is able. He has the ability. He himself is our ability. Unto him who is able to keep you from falling. Ndiye chete ane simba rekugona kukurwirai kubva mukudona. Kana unaye auwi. Kana unaye auwi. Mozisi sezvaakasimudza nyoka murenje, naizvozvo mwanakomana wemunhu achasimudzwa, kuti ani nani, whosoever believeth. Whosoever inopinza matonga, whosoever inopinza mandebere, whosoever inopinza makaranga, whosoever inopinza machangani, whosoever inopinza mazezuru, whosoever inopinza wamanyika, whosoever Afrika yese inokwana. Aripo here anoti Mwari, nemutoo wamakarangarira vamwe ndirangarirewo. Inini ndine nyaya dzangu, ndoda kuti Mwari mundirangarirewo. I want to present myself unto him who is able to keep me from falling. Also kuzvinzwa, he is able to keep your zip closed. He is able to keep your legs closed. He is able to keep your relationship in sanity. He is able to keep you away from adultery. He is able to keep you away from fornication. He is able to keep you away from drugs. He is able to redeem you from any form of addiction. He is able. Not ndazvinzwa ini kuti he is able. Toda kuti andibatsire. Simuka tinamate. Anzi nemuimbi Amazing Grace. How sweet the sound. Vaimbi vekwedu vanoti, now this is a song which the angels cannot sing. Amazing Grace. How sweet the sound. I once was lost, but now I'm found. Ngiros, anzi ngirosika, for the blood has never washed their sins away. Amupo chechi ya Mwari. Saka pachauya mponesi kuzotitora mukati menyika ino. Vamwe vari mumakuwa, vamwe vari vapenyu. Patichasimuka tichienda mukati medenga. Tinonosangana parwizi rwendingiriro. Takupanana introduction. Takuona vana baba Abraham. Takuona vana baba Adam. Takuona hondo dzese. Takutaura nyaya dzemakundiro. Anzi nepen of inspiration. Ndakaona vaimbi vese kubva kuma generations. Pakapinda vana vatete Miriam. Vakayambuka Red Sea. Vapedza kukomboza song. Vaimbi vese nana Pastor Chikomo. Andakavaona vamira pakwaya. Vachipanana chunu. Ansaka pataisimuka tichibva panyika. Taimba tese nengirozi. Tichiimba ngirozi dzikavamba tobvumira. Isu tikavamba ngirozi dzobvumira. Anzi but guyo gwaipananiwa chuni uku. Ngirozi dzaitarisana.
because chuni yacho dzanga dzisina. Hanzi ndikaona kwaya hombe ichitanga kuimba Amazing Grace, how sweet the sound. Hanzi ngirozi dzakavatarisa nekuchiva kukuru. Muimagination yangu ndinofunga kuti ngirozi dzakademba kuti kwa isu chatanga tombotadzirawo kutadza chii. Zvinoita sokuti ava vane rimwe divi raMwari ravari kuravira ratisina kumbobvira takaona. Deka kuchazara vanhu vane nyaya dzavo. Pastor vazitaura mangwanani. Amene havo vasina dzavo. Mune makatiwokera. Tichitaura dzedu muri peresanga dzona Mwari. Tichitaura dzedu dzekuposhera vanhu usiku. Kungonomira pabus stop. Kumirira izvozvo. Kuti angoburuka chete. Ngatemwe. Unganidzai ndove yeng'ombe. Ndo inoita. Achingoburuka. Speed. Taponeswa. Tapira panyanza. Chitema. Kufa. Zvose zvapera. Takutaura nyaya dzemakundiro. Ujari-jari weujaya. Undururani weujaya neumhandara. Zvapera. Nana baba vanoramba kukura. Vanajaya mudhara. Zvapera. He is able. Hausofanira kusiririsa iwe. Jesu akauya kuzodhila nenyaya dzako. Mozisi sezvaakasimudza nyoka murenje. Saizvozvo mwanakomana wemunhu. Ndiri kukuudza kuti nyaya dzako dzekunetswa nemishonga yawakapiwa uchida usingadi muna Jesu dzinopera. He is able. Vemazango vana Manasa akadhila nawo vakadzokera vakanove vaprista vamiririri vaMwari. Hakuna chakabuda muruoko rwaMwari rwamuponesi Jesu chakadzokera chiri chimbi.